nyaya dzangu idzo nyaya ndodza Jesu. Nyaya dzako idzo nyaya ndodza Kristu. Mukadzi aramba nemurume aenda, ivo vana vave marombe udza Kristu. Iyo pfuma yaramba zara nenyota zvakubata udza Jesu, ndudza Kristu. Udza Jesu, ndudza Kristu. My name is Arthur Tatenda Mosha. Ndine song imwe inonditira zvakanaka inonzi Udza Muponesi. Nyaya dzangu idzo nyaya. Song inonditira zvakanaka. Vanoda kuona masongs angu munomawana pa YouTube channel yakanzi Tatenda Mosha Official. Muenda munomaona zvekare pa Facebook. Page inonzi Omega Trumpet Gospels. Munomaona zvekare pa Omega. Munogona ngonyora zvekare muri pa Facebook ipapo ngonyora kuti Arthur Mosha.